vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: ndinoda kureururawo kuti ininiwo I am in love with my twin sister, but ndiri kushaya kuziva kuti ndingamuudzawo sei kuti I am attracted to her and no matter what I try to do I just can't get over her. Ndinomuda nemoyo wangu wose. Yes, that is the truth. Ndati ndinomuda nemoyo wangu wose. Even kana kuri kunzi ndinenge ndiine mudzimai wangu, kana ndikangotanga kungofunga nezvake ndinobva ndachinzwa kuti zvino bonde riya rinenge rava kunakidza. Asi kana ndikatanga kufunga nezvemukadzi wangu uyo wandinenge ndiinaye, ndinenge ndichitonzwa kutoti bonde racho rinenge risingatombonakidzi zvachose. I have tried. Munoziva munhu unosvika panguva yekuti unotsanya, unonamata, unoita sei, uchiti zvimwe kuda zvichaita senani, but it is not even changing at all. Ndinotowedzera kutonzwa kumuda. Saka handizivi kuti ndingamuudza sei kuti I am in love with her. Nguva zhinji zvandinotoita ndezvekudai so: ndinoti paya kana akaisa mamwe mastatus, mamwe aya ekuti anenge andihaidha, ndinotora foni yemudzimai wangu. Mushure mekunge ndatora foni yemudzimai wangu, ndinobva ndatanga kuvhiewa mastatuses ake ndichishandisa foni yemudzimai wangu, kana kuita screen record, ndobva ndachizozvitumidzira, ndobva ndadelita futi vhidhiyo racho iroro randinenge ndazvitumidzira. Ndinowanzo kuzozvibatsira hangu apo pandinenge ndiri kubasa ndichinzwa kuti ndinonyatsokusvika chaipo apo pandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichisvika. Zvino ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Handisi kuda kuti vanhu vange vachindiudzira kuti zviri wrong, nekuti ndo zviri kutoitika izvozvo. Zvose izvi zviri kuitika, it is because of my feelings that I have for her, and it is going to be very difficult kuti ndizviudze kuti I do not have feelings for her. Zvinhu zvekutoti I can feel it even in my blood kuti this is the woman that I want to be with like for the rest of my life. Apa akaroorwa, ininiwo wacho ndakaroora. So handizivi kuti ndingazvifambisawo sei. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo. How do I get over this? Dzimwe nguva ndinototi kana ndikamuona akarukwa hairstyle yaanenge ainayo, ndinobva ndaudza mudzimai wangu kuti ndinodawo kuti naiyewo ange achirukwa that same hairstyle, but mudzimai wangu anenge asingatozvizivi kuti iyi inenge itori efantasy yandinenge ndiinayo. Ndichizoti paya kana ndakatarisa mudzimai wangu ndinenge ndichiona sekunge itori hanzvadzi yangu, ende zvinobva zvandiwedzera mafeelings zvisingaite. Hakusi kuti ndakaromba kana kuita sei, but ndo zviri kutongoitikawo kwandiri. So I read painternet zvikanzi zvinhu izvozvo zviriko, kutori nevamwe vanhu avo vanotofila like that. Kunze kwekuti unge uchinzwa mafeelings for mudzimai wako, unotonzwira hama yako mafeelings, ende unenge uchitonzwa kutoti kana uine hama yako unokwanisa kutosvika chaipo. Handisiviwo kunze uku kana variko vamwewo avo vakambosikawo bonde nehama dzavo, kuti after that makazozvifambisa sei, maitarisana sei, because iniwo handina kana n'anga yandinoziva. Dai kwaiva nen'anga yekuti yaikwanisa kundigonera zvechokwadi, ndingadai ndakazozviita kudhara. Ndakatombozama kutaura nen'anga dzakasiyana-siyana paFacebook, pasocial media, ndichitsvakawo n'anga inokwanisa kundibatsira kuti ndinge ndichikwanisa kuisirawo my sister mushonga wekuti ndikwanise kungorara naye kahwani chete, and I will be satisfied for the rest of my life. Ndo zvandinongonzwa paari kuti handidi nguva yakareba naye, ndinongoda kahwani ikako. It will be more than enough for the rest of my life. Ndinenge ndiine imwe fantasy
imwe fantasi yekuti kunyange zvikazonzi ndinenge ndisina kana kuzomboita bonde zvekare kweupenyu hwangu hwose, ndangoita naye ka1, it will be very satisfying for me. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Aiwa mukoma, hazvisitombori kana normal zvachose izvozvo zvamuri kuti ndo zviri kuitika, ndo zvamunonzwa pahanzvadzi yenyu. It is not normal at all. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma, I was cursed nekuda kwekuti ndakangozvarwawo ndiri mutsvuku. Saka muvillage mandakakurira maiva nevamwe amai avo vainge vachindifarira, vaindifarira chaizvo. Ndainge ndisingatozvizivi kuti ivo vanoita zvemanjuzu. Ndakazotozviziva mushure mekunge tatanga kuwirirana. Vaiwanzo kundidaidza vobva vati uya kuno. Apa ndaiwanzo kufarira kuenda kumba kwavo. The reason is why ndaifarira stereki kuenda kumba kwavo, it is because ndaiti kana ndaenda kumba kwavo vaibva vandibikira zvokudya, ndobva ndachitanga kudya ndichiita zvose zvandainge ndichinzwa kuda. Vachinditi uri mwana wangu iwewe, sezvo tainge tichiyera mutupo umwe chete. So mukomana she zvakazoitika ndezvekuti nerimwe zuva ndakazovasvikira mukoma, vainge vari busy uye vainge vachitaura zvimwe zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki. Mumusoro vainge vaine chimwe chiwigi chavainge vakapfeka chainge chakareba chaizvo, but wigi iyi yainge iri yegold. Vainge vaine zvuma zvavainge vainazvo zvemacolors akasiyana siyana. Vakavhunduka pandakapinda muroom umo mavainge vari, ndokubva vati kwandiri, ko wauya, ko waudzwa naniko kuti unge uchiuya kuno kunguva dzakadai so, nekuti ndanga ndatovharaini, ndanga ndatokuvharira kuti usambouya kunoko. Saka zvinoreva kuti ivo vari mumvura ndo vada kuti unge uchizoona zvose izvo zvauri kuona. Chipinda mwanangu, chivhara dho. Ndakabva ndachizopinda paya ndokubva ndavhara dho. Vakabva vachizotora chimwe chuma, icho chavakanditi chuma ichi ndo chauchashandisa. Panguva yacho iyoyo mukoma ndainge ndisati ndatombonzwisisa kuti chii chinonzi kufadza munhurume panguva dzebonde. Vakanditi chuma ichi uchachishandisa apo paunenge uine murume wazvinzwa, ende iwewe uchazova munhu wekuti uchaita varume vanenge vakawanda. Saka zvinenge zviri kwauri kusarudza murume uyo waunenge uchida. Unoda mutema kana kuti murungu? Ndokubva ndati ndinoda varungu zvekare nevatema. Izvi ndakangozvitaurawo mukoma nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki. Vakandipa chuma chiya uye zvekare nezvimwe zvuma zvavakanditi kana uine murume waunenge uchifambidzana naye, chuma ichi zvaunoita after mapedza kusika bonde, chipfeko chako chemukati hauchiwache, unobva wachizotora chuma wobva wazoisa mukati mechipfeko chako chemukati kusvika kana wava kusamuda. Pose ipapo anenge achingokupa mari chete. Ipapo ndainge ndisingatombonzwisisi kuti vainge vachimbozama kuti kudii, but nekufamba kwenguva mukoma ndakazoti ndati yarukei. Pandakazotangawo kuita online dating ndo pandakazotanga kuona kuti kana ndikadanana nemurume the first night apo patinorara tose, kana ndikazotora chipfeko changu chemukati ndozvipukuta sikarudzi yangu, ndobva ndazotora chuma chiya chandinofamba ndiinacho muhandbag mangu, ndobva ndachizochiisa muchipfeko changu chemukati, ndobva ndaputira ndodzosera muhandbag. Murume iyeye kuzonosvika ndichizosunungura pandinenge ndasunga zvese zvandinenge ndichida kuti ange achindiitira, anenge achitondiitira. Ende vose vandinodanana navo vanenge vachingoti vanogara vachingorota njuzu paya kana kuri kunzi tikatsamwidzana. Njuzu inotoya kwaari yobva yatomudza kuti munhu uyu wauri kufambidzana naye unombozviziva here kuti iye haafaniri kuti anga achikutsamwira. Kana kangokutsamwira chete zvinhu zvako zvose zvinobva zvazodhakwa. Ende kana kuri kunzi ndikakusvipa ndinenge ndakusvipa, vhele unotambudzika kuita rombe rekupedzisira. Ndakadanana nevamwe varume
vainge vari mabusinessmen, vamwe vaiva nemabhazi, asi ndichizonorambana nevanhu ivavo mushure mekunge vandirwadzisa. Vamwe kutaura kudai mukomana pano umwe wandakazotosangana naye muMbare umu mushure mekunge ndabva kuno kuSouth Africa. Ndakabva ndachizoenda kuGlenora kunogara sisi vangu, vakabva vati handei kuMbare. Takaenda kuMbare. Ndiri munhu wekuti handitombofariri kufamba nekuda kwezvandiri. Varume vose vanenge vari attracted kwandiri nekuda kwezvimwe zvuma zvandinenge ndakapfeka, kunyanya icho chemuhuro chandakanzi handifaniri kuti ndige ndichichibvisa dzimwe nguva nechemuchiuno. Zvekare kana ndikazvipfeka zviri zviviri, zvuma izvi zvinokonzeresa kuti varume vose vange vachinzwa kundida. So takaenda kuMbare kuya, ndakazotoshamisika mukoma ndichitoona murume umwe wandakambodana naye apo pandainge ndichiri form 3. Murume uyu mukoma ainge aine mabhazi, ndisingadi hangu kutaura zita rake. Hana yangu yakarova pandakamuona mukoma. Ainge akaita kuzara mazigirizi. Ndakamuignore ndichinyatsokuona kuti munhu uyu nemari ainge ambori nayo shuwa kubroka kusvika pekupedzisira. Saka paya pandinenge ndichifambidzana nemurume wandinenge ndichifambidzana naye, ropa redu paya parinenge richigumana mushure mekunge tasangana pabonde, pane macovenant avakandiudza kuti macovenant iwawo they get created, awo anozokonzeresa kuti murume iyeye ndinge ndichizomutorera zvipo zvake, kunyange zvikanzi ndinenge ndisingatombodi kumutorera zvipo zvake, zvinotongoita zvega. Saka ndiri munhu wekuti naturally because of magifts mamwe andinotorera vamwe vanhurume, then zvipo izvozvo zvandinenge ndavatorera ndo zvinozokonzeresa kuti ndinge ndichizosangana nevamwe varume avo vanenge vaine mari. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Ini handina ganda renhamo kana kuti ropa renhamo nekuda kwenjuzu idzo dzakaiswa pandiri. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Uye zvekare ndazombozamawo kutaura namama vaya avo vanga vachiti ivo ndivo Mwari. Ndichida kunzwisisawo zvakawanda pamusoro pane zvose izvo zvavanga vachitaura. Zvino vabva vazonditumidzira audio iyo yavanga vachiti hanzi iaudio yavatumidzirawo kumasuperiors avo. So ndichazokuplayirai audio yacho iyoyo. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininowo mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. Dambudziko riri pandiri nderekuti kana ndikangofambidzana nemukadzi uyo wandinenge ndichifambidzana naye, amai vangu vanobva vatanga kupopota kucomplaina vachiti kwandiri munhu iyeye wauri kudanana naye haasitombori bho and unofanira kuti unge uchimuramba. So right now ndinodawo kuziva kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti zviriko here. Ndakazogara pasi mukoma ndikarwadziwa kuti kubva ndichiri kuhigh school ndakafambidzana nevasikana until now vanokwana ivo kuita 10. Amai vangu vari kungoti vose vasikana ava havaiti, vose havaiti. So handichaziviwo kuti ndoita sei. Am I the one who is wrong selection? Kunyange pandakauya kuno kuSouth Africa ndakatanga kufambidzana neumwe musikana ndisati ndatombovaudza mama kuti munhu uyu wandiri kufambidzana naye iye anonzani uye iye anobvepi. Mama vakabva vatotanga kutondipopotera. Ndakamuka makuseni painge paine mamessages ainge akawanda zvikanzi iwewe uri busy kutsvakana nevakadzi kuSouth Africa ikoko ndichitambudzika. Manje munhu wako yeye wari kufambidzana naye vakabva vatondiudza nezita rake nekwaanobva zvikanzi handingambofi ndakamubvuma kuti ange achizova muroora wangu wazvinzwa here. So I really need your help vedare ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section, uye zvekare ngatitaurewo namama ava mucomment section tione kuti
vangabatsirikanawo sei. Pane audio yavo iyo yavanditumidzira yandanga ndichida kungoti ndinge ndichingoshare nemi kana variko vamwe vanenge vachida kutaura navo, so that you can understand kuti what is she trying to say. You can also come to my inbox, then I'll ask for your permission kuti munge muchizotaura navo. Zvakangooma hazvo veduwe. Miha Magachini. I mean man. I'm having a funny conversation here. I started, as you know, I've been giving people their judgments. The humble ones humble themselves and say thank you for teaching us and correcting us. I'm having a conversation since morning. I'll forward everything so that you can forward it again to the army. As I said, I'm helping you fish out the rabble-rousers within the party. All the conversations that I've had, nothing has come out of it. At best, they still want to question my sanity. Things that we've passed through, as you know, my brother. The number of times I've been abducted, and they want to know. I will send you everything in verbatim. They want to know my source of powers. I try to rebuke, me when I rebuke in Nhlamba, in strong words, hoping that umuntu engachawa luvalo. But it looks like now what is bothering me, they are so adamant. They want to know where I live, who I live with. So I just wanted to alert you. I know you are keeping an eye on me, and thank you very much to the party and the government and the security services. But again, I thought, as I've always done, let me alert you that I'm talking to somebody, Anonzi Mkoma Nash. He's operating from South Africa. He has this Nivo Avema studio. He's been trying the whole day to recruit me. I'm teaching him. I send him scriptures about these things, but it doesn't seem it's making sense. As I said, we know them by the fruits that they bear. The arrogance, the stubbornness, the way they are trying hard to deny who I am, yet I've got scripture. I've said everything I can possibly say to convince, but they are still adamant. I just thought, Garaima Zizivauti Nash, Mkoma Nash, you know him. I mean, I don't need to tell you much about him. But Moise Parada, thank you very much.